media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya yandiri kumhanya nayo Vazukuru yandatirega ndikurumidze kuuya nayo zvichiri kupisa mozvinzwira totaura namakoments kuti munofungei nezvenyaya iyi. So chiteerera ndisati ndakuzivisai zvizere usati wasubscribe paSaindi TV YouTube channel. Aiwa, mukana uchiripo kuti udi uite sokudaro wosubscribe wotena on your notification bell kuti pega pega patinouploada mavideos you will be notified. Also don't forget kunofollow nekulike our Facebook page. Anditi Facebook page redu Vazukuru basa richitofamba richitoenda mberi. Ndichitoti maswera sei zviri kudi kwese kwamuri Vazukuru vasekuru Saindi. So Vazukuru chekutanga ndoda kukutendai nesupport yamunopa kuSaindi TV Foundation. Anditi mabasa atiri kuita makozi ndiri kumaona mapromises mamwe ari kuuya nevari kubatsirana nevakomana avo vatakauploada pachannel penyu. Anditi so nyaya yandauya nayo Vazukuru inyaya inorwadza, nyaya inoshungurudza, nyaya yamukomana. Anditi muzukuru wangu anonzi iye Toki Vibes. Right, Toki Vibes pane maphotos ari kuseculata mastreets esocial media. Ekutanga ndeyake aina mai vake achiratidza Satoki ndofunga moziva kuti akaita mbiri zvakanyanya nesong yekuti mai. Anditi anoratidza kuti anoappreciate mai vake zvakanyanya. Akazouploada futi akazoposta paFacebook page pake vhiki rapera iro akaposta mai vake achiradzawo kupa rudo kuna mai vake. Anditi but chinorwadza ndechekuti pane maphotos ari kuseculata emurume ari kufungidzirwa kunzi ndiwo baba vaToki. Anditi maphotos ababa vaToki. Toki hatimbomunzwa achitaura nezvababa vake, asi zviri kuratidza kuti baba vake vapenyu Vazukuru, uye vari kuchema nekukumbira regerero. Vakuzviita kunyanya pasocial media platforms kuti vanokumbira kuti Toki avaregerere, nekuti kutaura kunoku vari kutaura vachiti vakutorarama nehwako mukwako. Anditi vakutorarama nekupihwa pamwe nekunhonga mumabhini Vazukuru, baba vecelebrity nenge Toki Vibes. Chinova chinhu chinorwadza nekushungurudza. Anditi tinesingazive nhoroondo dzemacelebrities edu. Dzimwe dzenguva makuru vanenge vakaita nababa vake ava zvinogona zvirizvo zviri kukonzeresa kana kuti kumutuma kuti angari anoita sezvaari kuita izvo. Anditi makuriro ndoziva kuti Vazukuru tese takadai takakura zvakasiyana siyana, asi kana mubereki akakukanganisira kana kuti akakutadzira panguva yakanga uchikura, munotoo kudi Vazukuru, ungabva wazomupanisha here kana iwewo dzoro ravo rako. Anditi nekuti anzi ushe madzoro. Kana wazokura zvinhu zvako zvakufamba achembera ave helpless, munotoo kudi Vazukuru ungamuregerere kana kuti unongoti aiwa ipo paya patakasira let's continue. Anditi hameno kuti munotoo kudii nenyaya yaToki kuti oregerera baba vake here kana vane zvavakatadzirana. Hatiziva makuru akaita Toki Vibes kana kuti vane zvimwe zvavaiita apa vakuuya pasocial media pamaplatforms vachikumbira ruregerero. Hamenoti munozvionawo sei Vazukuru nenyaya yababa vaToki Vibes naToki Vibes vachiona. Anditi avo vakutorarama nekunhonga mumabhini sedestitute. Anditi ngataura nomacomments kuti munofungei nenyaya iyi yatauya nayo Vazukuru. From Uncle Sain, the only Zimbabwean uncle. Don't forget to share and like our video. Much love.